Utendai mhuri yeZimbabwe nekuda kwesapoti yamunotipa pano paSaint TV, basa richienda mberi. Aiwa, zita rangu ndini kaUncle Saint, chanzvadzi chamai, chilast born chembama namai. Vakwewo wakanditarisa. So nhasi ndauya kuzomboona Mama V, also known as Mosha TV, also known as Stiletto, also known as Mbuya Amiraku. Mbuya Amiraku. Mbuya Miraculous. It's miraculous. Miraculous. Yes. Ayo ndofunga muri kuwaona Mbuya Miraku. Ndoti makadii Ndinotamba. Ndiri kutokuona yasi. Aiwa ndinotamba. One chembere inoita semwana mudiki. Diko. So kukura kuda. Kukura kuda. Hanzi kukura kuda. Mbuya Miraku, chimbondiudzai kudai. Ndiri kuona kuti ndiri kudongorera mudhuku amuchisina dread. Member ne dread game. Rakaendepi? Zvinochinja. Zvinongoda mastaira. All right. Zvinhu zvese zvinoda mastaira. Mastaira. Ora so yotori staira. Itori staira yakatomira yakadaro. All right. Kana kakala kokala iyo. Iri kubva kupi kokala? Imomo mudhuku momo. Haisati yaitwa official opening, haisati yaunveilwa. All right. All right. Tiri papo nhasi I'm so happy because hansi kutaura naAdmire. Hansi kuda kutaura naAdmire. Zvakanaka. Ndoda kutaura naMbuya Miraku. Tiri kuona mazuva akapera. Mane imwe ndivaya. Mane imwe ataya yamuri kurova so. Anditi? Kune vasingaizwa ataya yachona iyo yataisapo. Makaitora kupe yataya iyi. Zvakaitika. Ndakanga ndabuda. All right. Netsero as usual. Munamibia. Okay. Ndoma ndakabva ndainonga. Kwakuti ndaifarira kwakutononga. All right. Kwakutodzoka nayo. Manje ataya iyi haisi kuuya nerimwe zita here. Ndiyoyo chaiyo. Asi yakungobatsiridza pane ana mbuya aripo because yakaita chimbuya mbuya. All right. All right. Ukama hwenyu naMbuya Assault. Ukama wakamira sei? Because toona kuti kuwirirana kwamaita naMbuya Assault. Ndo mai vaAdmire. But tiri macharacters tiri masawira uya Bururus. All right. All right. So tiri papoka tiri kuona kuti acting yenyu high class. Imimi na Mother Assault. Anditi? Connection yacho inobva papi kuti mwana komani namai mavamatoekta mavamanzwanana zvekudaro? Inini I feel kuti acting is spiritual. Okay. Ndogara nchita kuti fame is not a choice, fame is a calling. All right. Saka unonga utone calling yekuita zvinhu izvozvo. Zvangofanira munhu anoparidza. Haungabvunzi kuti saka uri kuparidza se every week. Itori calling yakepi iyoyo. Handiti munoona. Saka isusu tinongofila kuti itoriwo calling yedu ipi iyoyo yatakatogadzirwa isusu ndo zvatichenga tichiita zvekucreate content. That's how I feel about it. All right. So tiri papo zvakare why Mbuya Assault? Why choosing your mom over na chembere dzese dzakazara muno? Why? Because ini mai vangu vakandiudza kuti ndagara ndine passion yekuactor but vaizviitira kuchikoro vachishaya kwekuzviitira. Right. So when I come into the picture ndakabva ndaona kuti let me incorporate my mother into the industry. And also the other thing why ndakadaro so it was because ndagara ndine a good relationship with my mom zvekutodaro. And ivo vanotofarirawo zvekudini zvemadrama. So it's about ivo vanozvifarira ini chizvifarirawo. So we come up together and she's also one of the person anotoya nemamwe maideas. Also tiri papoka tiri kuona muri kumbobuda na mama muchienda kuno nekoko. Yatori friendship ke? Ndizvandiri kutaura kuti titori mabhururu. All right. Yeah. Irregardless yekuti ndimai vangu but ndinofila kuti titongori mabhururu tinonzwisisana kuti ivo vanondinzwisisa semwana wavo ndichivanzwisisawo samai vangu. Saka you know that mother and son. Do you know kuti mwana mukomana unowirirana namai then mwana musikana unowirirana nababa. So I think it's kind of that vibe. All right. Yeah, chirungu chabuda. Chabuda. Semunhu ane vazukuru varungu. Chabuda. By fire by thunder. Yeah. So Mama V ndiri kuona muno actor nevanhu vakasiyana siyana. Why not kungounganidza vanhu vamunoshanda navo mongoshanda neivavo? Tinoona time and again
munotora avo momboshanda nawo, motora uyo. Why not kungova nechikwata chongozikanwa kuti ndewe kwaMama V? So inini I believe in styles, Alright. diversity, Alright. mixing. So the reason why ndisingagari ndisine munhu one at one point is because ndoda kubvisa monotonous. Alright. Imimi mukauya munouya nestyle yenyu nyowani tototanga nestyle nyopi ndizvo istyle kana kuti nozichi iyoyo onini iyoyo mouya nditi then mangwana ndoenda kunotora kana kuti munhu anobva kwaMutare kana kuti munhu anobva kuMasvingo, let's take for example, ane toni yeikokoko ndakutoattracta vanhu vekumasvingo, ndikawana munhu wekubulawayo nhasi anogona kuacta, ndikutora munhu wekubulawayo kuti akati on'on'o anhu ekuti ekun'on'o odini ozwa n'on'o, you understand? Saka it's all about spicing, mixing things, and ndinosikadi kuti zvinhu zvibhowe. That's why also I change characters. Ndikaona kuti vanhu vagarisana Mbuya Miracle ndinonza Stiletto joki. Ndikaona kuti vanhu vagarisana Stiletto ndonza Mama V, vanoda zvemakuwa chichichi. Ndikaona kuti zvachinja ndongochiedza kuti ndimixe zvinhu zvoda kungosanganiswa. Alright, so pamuri kuita macomedy chamakanyanyotageta chii kana kuti kuaudience yenyu ndezvipi zvamuri kuda kuti vabvewo nazvo ipapo pamacomedy? Handizivi kuti vachabva nei asi ndiri kutsvaga mari. Alright. Kuti vachabva nei handichazozivi, zvakwavari. Alright. Kuti unobva nechiro hausi kubva nechiro handichazivi ipapo. But imimi ndiri kubva nemari. Alright. That's all. So imimi are into comedy to make money. I have passion, but passion without money is nothing. Alright. You need money. Alright. Saka I'm after passion and after money. Alright. Yes. Alright. Ko zvinobatsira here kuti azi unoita mbiri usina mari. Chimbonditaura kuti Rombe riri famous. But zviriko. Zviriko asi hatidi izvozvo. We rebuke it in the name of Jesus. Amen. Amen. Neno handitodewo. Right. Neno handidi kuita famous. Une ma-likes akawanda. Ndisingaryi bacon. Ndisingafurayi nendege. Ndichishupika. What am I doing? Chipawo advice kune vamwe. Tinavo vakatowanda, ndo vakatowanda vari kushupika, but fame wanayo akatodarika apo anzi mamuona mucelebrity, munhu wese achida selfie naye. Okay, so what I would want to say ndezvekuti there's more to social media. Social media, it's a school on its own. You understand? Facebook is a platform on its own. YouTube is a platform on its own. Zvakudepende kuti wakugona kuzviutilize here ma-monetization tools. Besides monetization, you have to make sure kuti wapushawo kukanda kuti watsvaga ma-advert. Sometimes don't wait for people to approach you, because problem iri kuitika ma-celebrity emuZimbabwe ane pride. Alright. Inini if I'm walking out there, I lower myself down. Sha ndikangoona kunga pane opportunity kuti naimi mune munhu here apo. Mune munhu here apo. Hatina munhu wangoruda mari ndomunyengerera svika zvaita. Zvino wakati azichi, and the other thing zvekuzazi talk to my manager. Uchatanga wotumanyota manager. Vanhu vanokusiya vanhu havadi zvinhu zvine drama. Be humble. Connect na everybody. Panozi my events, enda ipapo boss zvimbinga zvinoya ipapo zvanhu zvine makambani. And don't allow people to use you in this name of exposure kuti tiri kushandisa toda kupa exposure. Alright, ndofunga muri kungozvinzwira ma-celebrities kunyanya vari kurira vasinawo pekubata. Zona ndizuro pano wandakabata. Wena uripi timbodai tiite chakati. Zvikazi talk to my manager. Ndikati ero gara na manager. Alright. Iwe unonga kuti una potential. Uya pano iwe. And ma-numbers pamwe achiritori mashoma. Talk to my manager. Uri kumanage icha urumbo manage wepopa. Alright. Uri kumbo manage kwe uchine 2K. Sometimes everything has its own stage. Unokurumidza kuita crumble down wasainiswa zvima-contract zvausingawisisi. Vanhu vakaona ndakaona vachiita fall apart. So imi muri kuti zoni nyaya yema-manager iyi. Iri right, but tanga wa-establisha brand rakubuditsa mari, rakupamba oil. Budisa mututsva. I'm joking, but I'm saying, but serious because inini quite a number of people vatotombobata uchitoona kuti idzi dzongoriwo ne7,000 followers anditi otondoda kupawo interview munhu ngave hambo zviperi. Ndian taura na manager wangu
Ewa pa udoto mbatsira life yake. Hai munoona. Sezwa ndakuita. Ndo zvinoda kutaura. Hoya ndiri pano. You understand? Ndogona kutowana 2 or 3 people from your channel. Ndizvo. Pamwe pane munhu angato ndichatomboona vamwe. Izvo zvazviti manje. Vangu ngeve dumwa. Randakabva naye chirunya ijimbi. Vangu havatoreki. Counterfeit. Vanhu vangu musaenda. Vanhu vangu naMwari. Aiwa guys, ndofunga mamona tatiti bogara na Mama V. Anditi mbuya Miracle aini Mama V ndambomuisa pasai. Ndoda kumbomhanya negogo yechirungu. Iwo mambuya unomada. Mambuya. Ndakutomutyira. Ndo hangu. Ndakutomutyira. Kusarora unoti chi. Ngandivhare. Yaona ndikuti kotamba chida uswedera mudhuze ikoko. Anditi so guys, what you can do kana usati wafollowa pamasocial media handles aMama V, kune character inonzi Mbuya Miracle kupisa. Anditi so wongomhanya ikoko da gono anditi sorry ndandoda kugadzirisawo nini kabati yangu serino. Mungazoti ndada kuratidzai zviro. Aiwa zviro zviripo zvazvo asi. Kuvapo zviripo. Zviri nani. Organic. Handi mapiritsi. Guys, what do you think about this character? Yeah, Mama V. Taureo comment section. Shoko rako rekupesira kune Muresma. So shoko yangu rekupesira rinoti believe in yourself. Package yourself. Before people know you, they know you before they see you. Right. Package yourself. In after madendaya, if you see my package, you know, kuna not my fine face benefits. Make sure that you look great. Chero chenda kuka interview, whatever you're doing, make sure that you package yourself. Say, can you say package yourself? Package yourself. Good. Alright, nenonda kutono package. I'm gonna make a brand Mauya Saint TV. This is packaging. It's a whole hamba. Ndakazone vamwe gera iri branding. Mari package. Azvisinanda. Alright. Sina basa zvazvona tichazoitaura rimwe musi nyaya iyoyo. Thank you very much. Nekuti vo mukana. Ini ndine mweya wadheraira ndogona mukana ndakamuona rangu ndakatogera. Muchamuka makagero. Achirega kudaro. Kondo kwa yasvika nyaya. But ndoda kumbozodzoka tizomboita one kaskit. Magarisa. Dagarisa. So very soon muchaona ndichimbofichawo. Munongonditsigirawo moizo munhu wachona nechiita naye. Mukasanitsigira ndinosara ndiri ndege. From Uncle Said na Mama V aka Stiletto aka Mbuya Miracle and many more. Ngoda chatera. Thank you. Much love.